makarwe kari kutodya nobati chayambuka ndavuka kozati yakati vachipedza kufura nobati achiyeuka kudai kuvanava masoja kaya waya asingataurika nomboti ndimowanani muri kuendira izvizvi zvazingachagoni kusimuka nekufamba tadzorerwa futi kubed bridge manheru acho nobva tadzoka futi kufara kusangana zvakare pano paAcross the Borders zitandoretwa Dumsan Mulambo Mafanise techikutambirai nhasi. It's a special day, tine special guest Baba Magomana. Chirongwa ichi chiri very interesting ende chiri kudzidzisa, saka usasire panzira, svika kumagumo kweprogramu ino kuitira kuti udzidze something, especially panyaya yatiri kukupai muzuva ranhasi. Ngatipinde muepisode yedu yezuva ranhasi. So kutambira muchirongwa Across the Border. Aiwa, ndinotenda chaizvo. Yes. Nhasi tina baba ya muri kutaura naElias Magomana. Elias Magomana. Ya, kudhara vaindiziva nemazita ndingati pakura kwangu vaiwanza ndidaidza kuti Jaya. Ya, ura Jaya rokuti tumajaya ndandisika Jaya, ndandiri Jaya. Rakabva papi zita roti Jaya? Kuchikoro. Ndaiwanza kunakidza hangu vanhu nguva yacho. Saka ndaingopiwa mazita. Unoziva kuti kana uri munhu unongonakidza vanhu ukangotaura chimwe chizita chinoita vanhu vanotobva vatokudaidza nechocho. Mainakidza nemutoo upi? Tongoti kana panoda kuektiwa pachikoro zviyazvi kana pacivics day ndobva taenda tichindoekta tichiita zvatinoita papa. Alright. So Mr. Elias, yes. Vanobva kupi? Ini ndobva kuMasvingo kwaChivi mudunhu rinonzi rekwaShindi. Yes. Ndokwandikakurira. Ndikapinda paShindi primary, ndikapinda paShindi pasecondary, handambochinja kusvika ndapedza level yangu ipapo. Ndiko here kwamakazosarudza kuti ndakuenda kuSouth mechibva? Nope. Ndichipedza chikoro handina kumbova nemufungo iwo kuti ndichazoenda kuSouth Africa. But nenyaya yekuti zvinoitika mulife unongozoona pane opportunity yakaita sei ndo mawira ndikaita kunoko. In fact ndichingopedza chikoro ndakangoita I think 1 month ndakamboenda kuChiredzi ndikandotana mamengo kuno rimwe mamengo. Saka rakandirwadza kunoti muti wemamengo uya waiva vasingamboiti. Ndokubva vamwe vakomana vandikafunda navo vemuraini rimwe rataigara vati kuHarare kuripo mudhara wedu isu anoshanda kukambani yeDDF togona kundowana basa. Ndokubva ndati aende ndakandogara kuHarare for 2 months. Vakomana vandikaenda navo vanobva vatotanga kutoshanda, handi vakajoinidzirwa vanobva vatoshanda sezvo vanga vane mudhara koko. Ndakagara basa kana kumuka. Kusvika ndatema huni kuzadza rori, ndo mari yakazoisa kuti ndibve kuHarare kudzoka kumusha. Ndichingosvika kumusha ndobva ndatoita nyaya yangu kuti zvekuHarare zvaramba.
Saka umwe ndangoti kule so nobva ndinanatsano vangu vari kutosvika nhasi vari kutoda toenda kuSouth Africa. Ndikati ndogona kutobatana navo zvikai kana vasvika ndichauya navo pano ndokubva vauya navo nobva tataurirana zvakanaka paya toenda nhasi machayo chaimanheru nobva tatoti ngatipinde murodhi. Tapinda nevarume vaya tasvika muBedbridge kuma 5 kwakuchakachena tambotenderera zvikanzi payambukiki kana kuchakachena tambotenderera tatendera kuma 7 nobva tapinda. Saka muchinda uyo aiti ane zita raidaidza pato Bhozi Makore 2000 hanzi kwaniko murungu ane prazi kuzasi uko kwebhodha wakuenda kuzasi uko nobva zvikanzi ukoko hakuna kana maguma tinofamba zvakanaka. Tafamba tasvika pana Limpopo kwatodoka kuma 8 manheru. Saka takaona kunge vanhu vaiva nematochi kumhiri so nobva tati ngatimbowanda. Takadaro tatonzwa makaro kunge ari kudya something mumvura tiri padhuze nemvura ipapa makaro kari kutodya nobva tichayambuka ndabvuka munobaona mai nobva tayambuka but takazoyambuka nepapasina mvura. Saka mvura yekuti pazasi apa rinenge riri uchitoona tidziva but apa uchitonyatsoona jecha apa unofamba wakatotarisa kusaidi ridziva kuti ngwena inogona kumhanya nobva tayambuka. Tavakumira tafamba zvakanaka. Nzira yatikafambiswa nayo zvikanzi iyi nzira haina kana mapurisa, hatimbowani mapurisa. Tichifamba nemuzirodhi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kuDhorini kunana Mesino. Tichifamba kudaro zvakaitika ndizvokudaiwa ndonga it was around 12:01 ukonwedza takasangana netimu rearmy but vanhu ava zvakatikatyamadza vanga vakaenzana. Saka but takavaona pane kadistance kwekuita kana 10 meters. Muchinda akange akambouya kuno nobva tichi masoja ka nobva vachifamba mozati vaifamba makambonzwa vanhu vanomacha mafambiro kuti vanoenderana tsoka so. Saka takatodzura rodhi havana mbotaura nesu vakatopakatira futi nobva vapfuura. Mozati yakati vachipedza kupfuura nobva tacheuka kudai kuvanava masoja kaya wai asingatauri kana mboti ndimowanani muri kuendipi. Nobva tati kana vatotisiya ngatitifambe. Munoziva kuti dzimwe pfungwa dzinozouya so kuti no man bhozi zvakaitika panzvimbo yatikafamba iyo panofambwa zvema 3-4 hours but kwakaedza kusina kwatamboenda. Takatoedzerwa apa tatine 1 love 3 apa chingwa tatacha tichitonzi totoedzerwa tatosvika kuno kumopani nobva tadya chingwa nobva chapera. Masikati zuva rakadoka tichifamba tichikwira makomo tichidzika tichikwira makomo mazuva kuti tasvika mumapuraza eMombe mvura yakaita girini rimanhengire inomwira mombe takaimwa tichifamba. Takazoti takazosvika nonga takaita 2 days kubva kubhodha kusvika pamopani 2 days.
Nobva vanhu vati mafambiro mukaita varumemi ndio mafambiro chavo kuti kubva pabhodha kuenda paMopani 2 days. Chii chakaitika? Ndobva tikavatsanangura nyaya yemasoja aya. Nobva vanhu vati haasi masoja. Nzvimbo iyoyo kwakafira masoja akawanda asingamboiti. Saka ndizveusiku. Tasvika kuMopani kuya takasvika kuma 2-3 masikati. Saka pane tumashopu paMopani pastation pachi papa. Saka takandohwanda muuswa so. Kumirira time dzetireni kuti kana yangosvika tobuda muuswa muya totondopinda mutireni. Unoziva kuti baba izvi zvazingachagoni kusimuka nokufamba. Izvi uchitonzwa kuti tikanyanguka shumba ikanzi yauya shumba inongozha uchingozvifambira usingambogoni nokutiza. Umama omo. Saka zvakati tasvika paMopani baba nzara zvayanga yaita 2 days tisina chatadya. Mwanza pakatengwa lofu. Kuda kudya chingwa so wainza kunga apa pane maronda. Ndakatadza kuchidya chingwa. Mwanza kuti munhu unoona ne 2 days. Treni yakasvika. Tapinda mutreni muya. Mwanza kuti unosvika zvosungwa zviya unenge usati wanyadza kutambudzika chako. Paripo pamwe panozvisundidzira kuti iye zvinonyangwa wakachisunga zviri nani. Tapinda mutreni muya. Security anofamba chipatrol mutreni. Atitobviswa uswa mumusoro. Zvichazika zvombocheka kuti ndine uswa ndikawanda. Saka ndokuwanda kauku. Saka vaitaura nechirungu. Ndokuwanda kamuuswa. Mai mamufamba nemauswa kuti tichitanhaurwa mauswa anga kanamira maona. Story yakazoitika manje. Tapinda muPretoria netreni. Muchinda uya anga akambouya kuno. Ameno kuti ipfungwa ishoma here kana kuti chii chakaitika pamuchinda iye. Vaita zviya zvokuti kana pachivakwa imba so vanhu vaigara ipapo vachitongomuka makuseni vototanga basa vorara futi imomo. Saka patikasvika Pretoria nobva pane inonzi chikwe Atterbury. Mona pane Atterbury pane kaRwizi so. Nobva tandohwandiswa mugoronga iroro. Boza akatisvitsa pane imwe imba zvikanzi ndopataigara. Munhu angava ne almost 6 months atomboenda kumusha. Achizotaura imba yanga yapendwa nemajuraho kana ndiyo pataigara ipapa. Hatikati iwe chamari. Autooni kuti pane kutori nemakamera chichiri kana ndiyo papa pataigara chakuchaiko. Saka nditombozvino kuti vakomana vari kupi. Nguva iyoyo mafoni ainetsa. Kwaingori nefoni yaitengeka nguva Motorola yanga nekamuswe inekamuswe so vanhu vaitofira iyoyo kutonzi une foni Motorola iyoyo. Saka tainda tandohwandiswa kugomba kuya kubva kubhodha tichingohwandiswa uchimusamudza musoro hwandai. Takahwanda mukaJokisgate kumaraundi 3 masikati. Zvikanzi nemuchinda uya tikaregai ndimbobuda pano ndimbomira pamusoro apa. Vakomana vanowanza kuti kana vachaisa vakomana vaitaura kana vachaisa vanowanza uya vachitenderera vari kuno kupaki handimbovashai chete. Like ivo sezvine Mwari. Nobva vauya mukomana wati atunza uyai kuno makawandei kukuko. Wozavana kana atojaira nzvimbo. Takasekwa zingambobviri kuti mohwanda ushiwa kukuhwanda mapurisa kukurwizi kuti tabudikira paya. Chikafu munachere atitorina kana chikafu. Muchinda uya aiba iye wakawanikwa tiri kupaki watikazowana apinda muspa nokuuya nechicken full chicken aipinza umu otobuda otibata odzokera futi mushopo ndouya ne1 kg yeupfu akaviga odzoka mune mafuta ouya futi akaviga kusvika chigirosa chedu chagwana
Mozart life ndasati ndambojaira since it was my first time kuuya muno muSouth Africa. Sadza rakabikirwa mugaloni rependi. Sadza racho rinotonaka iyoyo riri mugaloni. Zazoti kwa rine rasti zvaroita kunge rachinja kunge rasti. Unenge usati wanyatsokutambudzika chako chako. Kwabikwa paya zvikanzi pano abaiti kuti muti murare. Saka ndochandokutsvagirai vamwe vakomana makuseni motomuka. Vakomana vai vachizouya vasvikati pandori neimwe imba yatiri kutotanga muHatfield. Ngatitoendako. Makuseni totomuka tichiendako. Moziva kuti nemapinda tikaita muHarare tichizopinda muno waiti uchifamba mustreet unonyatsonzwa kuti tapinda mune imwe nyika. Unoziva uchifamba mustreet mainhora maperfume mustreet. Zvisati zvakamboitika kana kuHarare. Tikati ndiwo joni yacho inonakidza kudai so. Saka tichienda kubasa makuseni takabuda kuma26. Zvikanzi no guys, muno hamufambi vanhu vakaita group 2 vamwe pamberi vamwe pamashure muchingodaro. Kana mukaona vamwe vamiswa musamira, rambai muchirova pasi. Saka pachikwata chedu takabva tiri 3 isusu. Ini ndandiri pachikwata number 2. Ndino umwe uyu akange akambouya kuno. Uya umwe wedu uya anga ari kune umwe ari kokupedzisira. Nobva mota yemapurisa nobva yangomira makumbo avo nobva vatakura. Kuchiziva kuti motevera muchiti munoenda kupolice station yekupi. Kamota kacho kasina mbonyorwa. Kwa musambocheuka takafamba straight uchingonzwa kuti umwe wedu atwendi. Muchingoenda makaita samberi chete. Tasvika paya panhangire babasa paya. Svike paya basa riri ndiro riri. Tatogara ipapo. Sezvo zvavaingoita kumashure kwese kuti pawangowana basa ndo paunorara. Tasvika tagara paya tatonhangira tatoshanda vhiki redu. Tahora kamari kedu. Moziva kuti kana uchangobva kumusha unenge uchida bhutsu dzimwe dzakakwirira idzi. Ndandotenga bhutsu dzangu kumarova start. Ndaenda nemuchinda uya. Mapurisa ndasingazivi. Ndakabata mazibhutsu angu ekukwirira. Ndonga mapurisa akangoona kuti ganei type haisi munhu. Ndanzwa ndabatwa. Muchinda uya haana kana uniform. Takanetsana. Kutaura chichagori ndimukari mutaura wabudi mani. Ndingosunda chiti munhu kuti pawara riripo. Ndichisunda achindowira uko achidzoka arikundiflashira kati kuti ndinomupurisa iwe. Ini ndikati usaswedera padhuze nenditaura uri ikoko. Kusvika patozouya umwe mupurisa anga ane uniform zvikati shamwari mupurisa we are police. Baba nechimota chavo ichi chigumbagumba ichi chakatopaka pasaidha. Saka vakatoona kuti muchinda haana chaanomboziva. Vanobva ndangodhonzera pasaidhi zvikanzi une mari. Uyu muchinda ndanienda naye kutauni undotenga bhutsu. Atoona muchinda abatwa atonyunguduka. Ndapa uyu mupurisa mari. Muchinda ndichamuona kupi. Ende kuti nzira yekudzokera handizondomisa taxi ndindoenda kupi. Mari handisisina. Asi izvi muchinda uyu paanzenga andopinda mushopa aindiona nemahwindo. Achitoona kuti muchinda uyu aregedzo adai. Saka ndangongombeya manje handichazivi kuti ndoenda kupi. Muchinda uyu anokuzobuda papaya. Kochini kati achamanda ndabatwa. Dzokere uku moziva kuti kana muchiri vakomana zviya tatenga zibhodhoro redu rokubvisa stress. Taenda kuya kubasa kuya. Vakomana vaya vangoti dzutu. Ndikati vakomana vazivi bhiya. Isi takabva kuZimbabwe tichirimo. Iro rairova rarine 43%. Ndakarova bhodhoro rese 750. Vakangorova magirazi 11. Ndobva ndati hunzai kuno hamuzivi doro. Ndakarova
girai ne 1 liter yekoko ndinobva ndarova ndikapedza. Ndakambozorare. Moziva kuti kumwe kudhakwa kwatakazongoita so unozova kuti kana ndikazvitasa zvinondonyatsoona kuti Mwari ane simba. Tiri ipapo manje tangoshanda 1 month nobva tatodzokera kuZimbabwe. Tichingodzokera kuZimbabwe ndokubva tichingosvika papa chitori nomwe muchinda anga asvika blazi vedu vakuru vangu vari kuno. Vatomutuma nemari kuti ndanotora vakomana. Ndakanzwa kuti vanga vari kuno vadzokera kuZimbabwe. Tangorara 1 day tinobva tadzoka futi. Tichidzoka mozati akajamba bhodha kuma10 kwakachena muna Limpopo. 10 dzemakuseni kwakachena kuyambuka tichitoona mapurisa ari kubridge kuti tichitofamba kuyambuka kuenda kana guma ratisangana tevedza njanji kusvika pamuwi papa. Saka tikangoona mota yemapurisa nobva tanyepera kuenda pamashopu kuda kundotenga. Zvikanzi hayi vakomana takuonai kudhara. Tadzorerwa futi kuBeit Bridge. Manheru acho nobva tadzoka futi. Kusvika tasvika kunoku. Saka patikasvika kunoku takasvika muchinda uya nobva totichesira pano umwe murungu aita zveplumbing. Ipapo takashanda. Tashanda kudaro tashanda baba tashanda. Muchinda uya tikabva naye kumusho. Anga ne construction yaiita nemurungu wake state plumbing yavo vaivaka. Saka takanzwa kuti uku kwaipiwa 60 rand per day. Kwedu isusu kwataishanda kuti taipiwa 55. Uku iri 65. Tikati akani nobva taregedza uku. Nobva tamboenda uku. Nobva tanyepera murungu kuti tasungwa. Tumira mari. Apa taishanda uku kunouya muchindo. Nobva tapiwa mari yatasha. Ini ndazoona kuti mashandiro ari kuitwa uku construction yokuvaka kuti 2 days ndozokuudzai 3 days nobva ndati uku unoshanda kusvikira paunodira kumurungu weplumbing. Apa plumbing ndo changa chiri chipo changu. Ndikada kudzorera kumashure Mbijana. When I was grade 1. Moziva kuti vaibvunza maticha kuti when you grow up you want to be a what? Daddy, I want to be a plumber. Ndisingambozivi kuti plumber yacho chi. Maticha vakati iwe chama unomboziva kuti plumbing unoiziva here plumbing. Ndikati I want to be a plumber. Mami makarinzwa ipisi. Andamborinzwa kana unzwa nomwe munhu. Handina. Saka tadaro ndobva ndadzoka uku. Tashanda pamurungu weplumbing. Saka zoitika nobva tazotsvaga imba kuRandburg kuno kuLinden. Tatsvaga tagara nonga takangogara nonga almost 2 months tiri paMuchabaya. Manheru tatobva kubasa. Tiri busy kutobika sadza taibikira panze nemoto. Takangonzwa tsara mapurisa. Takasiya sadza richikwata so. Tadhakurwa kungoziya poto dziri pamoto. Tatoiswa pane chitori nepolice station about pataigara it's about ndonga the 40 meters police station iri kuRandburg. Tapinzwa muya taenda kune kuLindela. Kulindela ndokwatikandofara. Bozi taitamba bhora nguva yataida kuLindela kuya. Tatiri mazoka zitaka kubvira kuchikoro. Saka takazotamba nebhutsu dzataifamba nadzo idzi. Bhutsu yangu nobva yadambuka kumberi inobva yavhurika kudai. Nokubva tanzi kusura mangwana muri kudhipotiwa. Nobva tafonera murungu tikati kuri kudiwa mari kuti tikadhipotiwa tikwanise kuti kudzoka. Nobva murungu atitumira 700 yanga ichiri mari kama 2700 yanga iri mari yekutoti waitosvika takatoti hatichatodzokeri pabhodha ende kumba
tinobva tatopinda muBedbridge mashopu nobva tatenga bhutsu dzakanaka kutosvika takachena kunge vanhu vasina kumbobvira vasungwa. Saka patikadzoka nemuvanhu wangu tichisvika pamba paya kuRandburg, ndobva tasvika murumu medu isu matatiri mama vanhu munhu. Takubvunza mamai aripo toona pane vanhu vakawanda wanda. Saka taingozva paita zvekutengeswa bhiya chirere mucomboti riya. Saka vanhu vaingogara vakazara zara papa. Tatosvika paya tikati ko chii chiri kuitika apa? Rumu yedu waine munhu. Saka mutauro wangu wasati wanyatsokuti tsvikitika. Ndokubva zvikanzi umastendu uchonile. Ndikati musati zvekudhambei. Kana achiona anodzoka rini because toda kupinda murumu medu. Saka zvikanzi uchonile. Ndikati hatidumbudzwa zvisina basa, toda kunzwa kuti anodzoka rini. Saka mumbano wandaiva nayo akakurira kumachangani kunonzi kwaChitanga kana makambokunzwa kuLundi. kuLundi kunonzi kwaChitanga machangani ukoko. Saka zvikanzi mugoma unonzi munhu akafa. Mwaza ndakanyara mwaza kuti unonyara zviya zvokuti unonzwa kuti dei pasi paibvuma kunyora wondobudira kumberi. Kuti mamai akati aza basi soba ndikati saka ari kudzoka rini because angambopinzi munhu munhangiri. Iye zvakaita muchinda anonzi akasiya toisa munhu aona tasungwa akafunga zvokuti atidzoke nobva aenda kuMpumalanga. Saka kunonzi bhururu wake aida kuita fight neyo iye nobva ati achida kununurira nobva vadhura iye nepfuti. Saka ndobva vakanzi ushonile. Saka ini ndasingazivi kuti kushona kudi ndaingoti kushonile kureva kuti aende achadzoka. Achadzoka. Munobaona mai. Tadero manje pokurara hapasisina. Saka mukomana wayanga watikambobva naye kumusha anga titsvagira kubasa kweplumbing. Ndobva zvikanzi inipo ndogara pamurungu kuti ndinde nemurungu wangu. But pane umwe bhuru wangu ndiwe umoona vanhu vekuMalawi but anotaura shona ndivai vanenge vakakurira muZimbabwe vaya. Zvikanzi nzvimbo iripo nyangwe akadaurira vhiki rese. Isikati amakeka tatowana pokurara. Tapinda paya kuma7-7 uda mudhara uya hatizivi kuti anomwa doro. Abuda kuma9 nokubuda nokuenda nokudzoka. Pakudzoka apa ndobva kuitira maweti pamaruva ake anga akaisa padhuwa pamuona zvekumapoti so. Ndobva aitira weti. Ndobva atanga kuvava wena. Zvikanzi hazvibviri. Hamungamboti ndakupai pokugara mowetera futi maruva angu. Kuti tichachitaura nemudhara mozaka munhu akadhakwa unyangwe wada kuzama kutaura naye sei hakunzwi. Ngaibuda izvezvi. Dzaiva nguva kuma12 usiku. Budai izvezvi, budai hazviti shuwa kuda kuuraya maruva angu muchiitira wedi. Kundodai nobva daidza muchinda uya angatikumbirira. Tarisa maruva angu. Ndeweti iripo shuwa. Uya kuti achaziva kuti tiise here kana kuti hapana chaziva. Saka zvikanzi toita sei vakomana? Uku hakuiti kundorara. Tikati aiwa tiri vanhurume. Mozati takarara takagara pamuti so. Munana Mei. Takarara takagara kwakazosara kuedza tisingachadi. Takagara mupaki pamuti takadai kusvika kwaedza. Saka pazvikadaro nobva tadzokera kumusha uko. It was 2007. Tadzokera kumusha ndakazodzoka nemunin'ina wangu ini. Saka nobva ndati munin'ina isati mbotsvage vamwe vanhu vokupinda navo pabhodha. Zvotoita rikanditengerekeni.
ndobva ndatenga rekeni nyuwani dzangu ndobva tadzigadzirira zvakanaka. Takasvika panjanji kuma 55 so zuva rava kuti ndodoka ndikati munin'ina zvotoita bana iwe unononga mabwe ako aunokwanisa kubata ndokuziva iwe haukuti. Ini ndobva ndanhonga wangu, amwe anga ari mumaoko amwe ari muhomwe rimwe richitori parekeni already. Saka takafamba zvakanaka kana chatikaona tayambuka manje kwakwati tichiti tsvambijana. Ndakangonzwa kuti cheuka. Pandikacheuka kumashure ndoona munhu akatopfeka maziheti aya macowboy aya. He was about 15 meters kubva patiri so. Saka mubvanhanda ndikangomudaura kuti ukangoona ndafura iwo kanda dombo. Muchinda ndakangocheuka ndobva ndatoona kuti munhu apa handiti rekeni yakatoloda already. Muchinda ndakanzwa kuti denda ndambata ingofira ipapo. Bhozi paikarika kuti nangire rekeni. Saka uyu akatongodzikira pasi kudai. Dai anga asina kudzika ndakamurova musoro. Saka vamwe vanga vachito uyu ari kumashure vamwe anga achida kutondigarira mberi uko. Saka ndobarika ndobada kutiza mumusango. Ava vangada kutotigarira mberi. Vatonza kuti vakomana ava pavari havana kumira musha. Tasvika pawaya manje. Apa waya ndiwo hondo kuti tochipinda sei munofanira kupinda munofanira kupinda mese. Ndikati zvotoita pano mubvani iwe bata rekeni ndozva kuti haukuti. Haiye pakurekeni. Ndikati ndopinda. Ini ndava mukati wondipa rekeni wopinda. Hapana unosvika. Hataita sezvo zvakanaka tapinda musango muya. Saka patoda kundojamba waya iripo waya yekuti waya woenda panjanji. Tajamba waya zvakanaka yemagetsi. Tajamba odori tatifambe ndonga hatina kumbofamba zvimati kana 10 minutes. Tanzwa kocho. Ko chija vaje saka mufungo wedu ndokuti ndivai vakomana vatakuta kurwizi vai vari kutiteera. Ndobva ndadhonza rekeni. Pakudhonza rekeni ndakandorova muti wanga wakaoma. Ayakarira kunge pfuti chaiko. Saka ndikanzwa chirudzi chakataura ipapo hatichinzwi. Izvi vakomana vekupi? VekuTanzania. Vaitotoita border jump. Ndikati ndimi wanani? Ndikati muri vangani? Zvikati tiri 5. Ndikati mirai ipapo musambodzika. Vanga vakwira mumuti vachida kujamba waya. Saka vese vanga vari mumuti ndobva ndabvunza iwe uri kutaura nemakore mangani? Anga ari muhombe vanga ne 20. Vamwe ma 18, 17. Ndobva ndikati mirai ipapo kusvika ndazosvika ipapo. Ndichisvika ndichivavona saizi yavo ndikati hadzika. Ndobva vadzika. Ndikati muri kuendei? Zvikati tiri kuenda kuCape Town. Takaita border jumper tese baba. Nemusango. Ndima tokomana. Ndini ndatova captain wavo. Tichifamba moziva kuti taenzana neMessina station yedu yaingori mobile. Taenzana neMessina amene kuti kuingwe kana kuti shumba yamanyira mhembwe kana timhara. Moziva kuti yakakona about 3 meters from us. Road yayo moziva road dzemumabrazil yange papa yakaita pagevhi so. Saka muka ipa ikangoona kuti vanhu boze yaiflya iyi inonga kudai imhara kana kuti mhembwe. Saka yaidzingirira pa ikangoona kuti vanhu ini ndani atodhonza rekeni kudai. Hatina kumboona kuti ingwere kana kuti shumba. Nobva yatiza. Saka pakujamba waya pavakomana ava vekuTanzania. Umwe akati ndiri electrician. Waya magetsi musambondiudza. Waya takazoti tatifamba muchinda uya aiti ndiri electrician. Yakamurova mumakumbo. Ndandatova nedzidzo kuti atoyambuka navo tosvika navo ndovaonesa because vanga vasingazivi kumopani.
Takapedza tavasiya musango. Taona kufamba kwacho havachagoni. Vanete. Handasvika nemuvana pamopani tagarira train yauya tapindi. Tasvika kunuku. Tasvika kunuku. Hameno zvakangozoitika kubasa kuya kwemurungu wangu weplumbing. Bozi ndaibhigiwa chaizvo pabasa. Bozi pabasa ipapo murungu yenda nyamwe ndikati ndaenda kumusha ndashota mari aitotumira. Bozi ndienda ndiri small TLB panyaya dzokurova piki. Handairova piki kwete zvokuti makamboona vanhu vanorova piki kana vanochera vanonzi ane vhuma. Havarovi piki marovera ndaita. Indairova marovera angu amwe kuti yaita sokuti handibvi kuZimbabwe. Ndairova piki zvokuti ndakaita first person yekutengerwa mupini weblack. First person pagambani. Mozati kudhara kwakusina mupini kwaingwa mupini yehudi. Ndati ndikarova ndikandobata dombo. Ndachoka nepisi ndakabata ndavhuna. Vanhu chavo chavatonzi vaida basa vatonzi unozwa kurova piki. Zvikanzi yes. Nonzi no hosi. Elias come here. Nemurungu. Onzi munhu uyarova pika. Vorova. Onzi Elias rova pika. Saka unodziona piki dzakamira sei. Saka basa hapana. Tingati jiraiva vasimba. Power zvokuti ndakabhenda Bobo Jani ndichisunga 110. Saka taisa leverage yepipe kuti kana ukanzwa chunhu pipe kana rakaoma risingasununguki zviya. Unoisa kana kasimbi kakadai. Ka leverage ikareba inosunungura. Bobo Jani rakabhenda. Kana murungu akazviramba kuti Bobo Jani rakati ka 45 iso. Ndari bend. Saka ndaizikamwa zvazo kunzi pakambani kana tikatoshaikwa pakambani baba singafari. Because ndaigona kusiwa unzi rova kana 70 meters 1 meter deep. Ukandisiya kuma 88 unondoona kumatunda akarara ndapedza. Ndiri 1. Saka vakomana vaitondifarira ndatoita zvokutochinjaniwa makambani paita madepartment okuti uyu anoenda nanhingi uyu anoenda nanhingi. Vanhu vaitotichemera kuti dendaenda nanhingi uyu anondopedza trench. Saka murungu akasvikira paunditaura shamwari simba raunari. Yes, ndiri kuona kuti une simba chaizvo. But ndowadzidza basa. Paunosvika 40 years unongosvika charovi pikiso. Ndikati murungu anotobhenga chaizvo. Anonga simba rangu ringira ndipi chaizvo. Ndo pandikatanga kuzviona kuti ashua muchinde wayataura. Iye ndikairova piki pano nebaba hakusina kwanjaenda. But panguva yacho chaiyo chaone first person kutengerwa mupini werabha. Ndikandobata mudzi chete ndotouya nepisi. Piki yasara pasi. Vazhinji vanowanza kuwana simba kubva zvinhu zvakaita se mbanje. Inini zvinhu izvezvo ndasingabati. Mona kana kudhambisa mombe mumaraini. Ndatonzi inini ndidhambise tujongosi tuyari. Mombe yaigona kuda kutiza ndakabata kana yakanyanga. Yasvikira pakumira kuti nzi ndakarara pahuro yayo so ndakaibata. Yaimira kuti nzi. Without mbanje chipower chari. Risina kana mangoromero. Because mona mudanga remombe riya. Kumusha muchembere waiti danga remombe ari bvisiwe hafu. Rosara riri hafu mombe dzangu dzorara dzichida. Tenzi one day. Saka zvandaita neblazi vangu taichekerana nepakati. Iwo kwakuku. Mutanga muchaita nyaya. Kana dzidzava pa serious time amutaudzani. Kusvika mapedza danga ri. Ini ndaiti kuma 3 kubva makuseni. Kuma 3 ndenda pedza. Blazi vaizopedza kuma 6. Indatiwa kumba kudhara. Saka zvepower chaicharayo. Mozani tichitema kana muti wehuni kumusha.
indiaitema kusvika wadonha wega, kwete wewe kusunda kuti kupedzisane kusunda wewe, indiaitema wodonha wega. Kana nyangwe na manje kundipa something kuti do something about munongoona kuti izvi shuwa zvichiripo. Saka ndakazoita pakutaudzana nemurungu wangu uyo wekuplumbing. It was 2009. Ndobva takaenda kundoshanda kuAlbertine, ndandava kuziva plumbing. Saka yanga akapromisa kuti unotipa mabusha allowance, haana kuti bhadhara. Ndobva ndadzoka, ndobva akati tidzokerai futi mopedzisa chi, ndikati iwa unombobvira watipa chi mari dzedu dziya dzatanga tikawirirana. Saka zvikanzi saka uri kushanda kana usingadi kushanda tora bhegi rako uende. Ndikati hai fuck off. Ndobva ndatora kabhegi kangu kaya kumusha, ndobva ndadzoka kutembisa. Ndagara kutembisa, nhamo yakatamba. Baba ndakatanga, if I remember, 25 December ya 2009. Ndakai kubva 25 kusvika musi wa 29 ndakapedza ndine 10 rand, nchidya 10 rand. Nchitenga kota ye 2 rand 50, 2 liters yangu yemvura. Kana uchitambudzika kazhinji zviya hama dzinoita shoma. Ndatori na bruya ndachimbotaura kuti ndakazoti anodzoka rini uye akati akafa, mukoma kuri kunzi akafa. Aigara ndatoenda ndichisora naye. Pamwe akambotengawo dringi. Moziva kuti kana usina chauinacho haugoni kukumbira munhu kuti nditengere. Ndaingonyarara ndisingadi kuudza munhu matambudziko angu. Saka zvaitika manje ndaiti ndikatenga kota yangu, kune maplotsi oenda kunana Midrand. Ndobva ndaiti 2 liters yangu yemvura nekota yangu, ndosvika muhuswa muya ndoti ndorara. From 25 up to 29. Saka ndiri koko musi wa 31 around 10 usiku, mvura inobva yatanga kutoda kunaya, mvura refu chai. Saka zvakati kandipoti pandaendorara pari dzimba dzokupedzisira kunoi kunana Ibhoni. Saka ndakati ndakubva kuya ndoona kuti mvura yakuda kunaya, regai ndotsvaga pokumira sezvo iri 31 vanhu vanenge vakangozara panze. Ndobva ndawana rimwe garaji rarisina iswa garaji door, imba yachichitogara vanhu. Ndobva ndasvika ndikati mamangangoiswa zvinhu zvimwe zvisina nebasa zvirimo mugaraji muya. Ndobva ndapinda, tuvana manje twaitamba twakandiona. Saka kamwe kakoda kundotaura kuti mune munhu mugaraji. Saka kamwe ndomba ende totamba. Ndobva twatoenda. Kwakaedza ndakangogara ndakadai mugaraji revanhu. Dzava kuma5 kwaoda kundochena, ndobva ndabuda. Ndobva ndatondomirawo pamavharandi nevamwe kunge munhu atomuka mumba. Ndadero manje vakomana ava vanga vakandisira kuti chisara uchigara apa vekuMozambique vataishanda navava vandandikasiya kukambani. Ndadzokera kuya vafona vakati iwo wai uchienda uku, indanorara murumu medu. Svika kuya masitendi yakati vanhu vakatobva pari vasina kubhadhara rent, hapana munhu unopinda pano. Ndobva ndati zvena ndidzokere kusango kwangu kuya. Saka ndakapinda ndadai kune imwe nzvimbo ine Ravarich. Ndasvika pane imwe imba yanga ichiri kuvakwa yava kutondopera. Saka ndakapinda ndine foni. Saka pakulaita njiona time baba, vananyaupi vanobva vandiona kuti mune munhu. Ndonzwa mapinda munhu muno, ndonzwa munhu ari kufamba achitiasa marumu.
ndobva ndati pano zvotoitika pano ndikada kuita chibhaka ndoitwa plus ndine foni. Ndobva ndikati ndiani ye ndichitobvundudzira kunge bamba bangu. Ndobva muchinda waya anobva auya zvikashama ndatokuona uchipinda mumba. Muchinda muridzi weimba iyi ane pfuti ende nditaxi drive and anytime anogona kungosvika pano shamwari pano parine risk. Ndikati muchinda waya asi tsotsi uyu andandidhonzera kumwe kusingaiti. Maziva kuti ndakandora first time yangu kurarana nanyaupe muSouth Africa vachirwa madrugs avo kusvika kwaedza ndachangogara so vachirwa mbanje ini ndakangozvigarira so. Saka ndobva ndati no man, iyi life haisi right. Maziva kuti kana wateniwa nenhamo kusvikira pekubezera unoziva Mwari. Ndizviya zvokuti mukatarisa mukukura medu kana mukatarisa kana vanhu vanoenda kuchechi zveshe 90% ndevanhu vakazopinda muchechi vava kutambudzika kana pane dambudziko rawira paari kuti azoenda kuchechi. Ndobva ndikatanga kuti no, regai ndiende ndichindonamata. Kwaiti kukaedza watova 1 January kusvika musi wa5 makuseni ndandonamata. Munozwa kuti prayer unoinzwa pano kuti pano wazosangana naMwari. You can feel kuti now we are connected neHoly Spirit. Ndakanamata ndikati Mwari handichadi kutambudzika, handichadi. Mota idzi dzofamba muroad, mota dzaitofamba kuine road inoyeMolda Fontaine, ndiri mota iyi inofamba kuroad ndoda kuva neyangu. Mazuva ndakabva ikoko ndichitonzi ati Mwari andipindura. Ndobva ndandoshanda nomumwe muchinda, ndobva ndatoitiwa foreman ndini. Pemani ndaiwana 5,000 2009. Ndashanda baya zvakanaka ndamusiya muchinda waya. Ndobva ndadzokera kuya kambani yangu iya tatova muna 2010 January kapa. Saka tichindoshanda baba takashanda but January, February, March murungu yakangotuta zvinhu zvake nobva aenda, nobva asira foreman mari kuti painenge yangoperera odza vanhu kuti kambani yadoro. Saka isi yakangozonzwa nerunyero kuti murungu imba yake iri kutengesewa. Tikati inongotengeswa semunhu andovhakacha, izvo akatoenda. Takati 3 months dzese idzi tichingoenda kusaiti, zvingoendai kusaiti chete, munondogara chete mungoonekwa kuti kambani iripo every week mari yenyu inenge ichipinda. Zvakatanga zvichinakidza so kungoti shuwa ukaenda ukandokloka kana na11 kana na10 uchida kutodzokera kumba utodzokera, vhiki richikwana wotopewa mari yako. Zvakatanga zvichinakidza. Zvakazosvikira pakuti tese tava serious kuti no, something wrong bana. Hapana kambani yakambodira kuti vanhu vanongoenda wondokloka wotopewa mari pasina kwava vashanda. Hati adaro i2010. Saka je ratikati uchinzi mangwana musauya tozokufonerai. Ndakwira taxi kubva kuEdenville kuda kuuya kuno. Moza takakwira taxi yakatisvitsa kuEdenville. Nobva tawana imwe taxi mutaxi rank yanga isitori navanhu, nobva yatitembisa, nobva yasvika pane pa7 nobva yatichinja svika haya ndichaindipinda mune iyi. Moza kubva paEdenville ndakakwira mataxi 4 ndobva passport yangu yarasika. Saka pakurasika pepassport ndobva ndadzokera kuEdenville, ndobva ndatira kubvunza taxi yakafamba ndichadziziva taxi 4 dzese ndokutoshaya passport, ndokutoshaya. Within a week baba wakudaidzirwa mapermit kuti maZimbabwe anofanira kutora mapermit. Inini passport hapana, kambani yakafara.
ndobva ndati ndoita sei pano. Because information kana Satani achida kukuvigira information anokuvigira. By that time waitonzi kana ane ID anokwanisa kuuya apply permit ozondodi ondotora passport. Ini information iyi hainambosvika kwandiri. Kusvika ndati no regai ndingoshanda ndakadai. Kusvika ndotora passport yechi2 ndo ndikashanda nayo and ndichitarisa nguva yese yandairarama kumashure ndaiva munhu aimbopota ndichienda kubhodhoro ndichimborova bhodhoro. Saka pandikatanga kunamata ndichida ndichipa nhamo dzangu kuna Mwari, paipa ndikataura kuti ndaindonamata paya. Life yangu yakatanga kuchinja, ndo pandikatanga kusiyana nedoro everything. Ndobva life yatanga kuchinja from there. Ndokubva ndatotanga kuti vanhu zvavaita kukambani vaiwanza kuti kana kuchinaya isu taita civils. Kana kuchinaya zviya vanoti ndaimobatsira ava vanoshanda mudzimba because isu tashandira panze. Panodaitwa mall kana kuti panodaitwa garage. Ndo isu taindotanga kuisa mabig pipe, main pipe. Saka kana kuchinaya saka ndasvika ndoti vakomana garai basi ini ndise toilet. Ndo madzidzira ndikaita basa kuita experience nebasa. Saka ndadaro murungu yatoenda kauya. Ndokutanga ndichizvirana. Ndakatanga neclient 1 ndichitotya. Ndichiti manje imba iyi ikapera what next? Imba yakapera vanhu vaino kutanga kupanana manhamba. Ndatokura. Kusvikira iye zvino zvandiriso. Handichatogoni kuti umboziva kuti maclient andinawo mufoni mangani. So far handigoni kutaura nyasha dzandikaitirwa naMwari. Nokuti ndichitarisa kumashure kwandikabva nematamburo andikaita kuti Bhaibheri rinotaura kuti muromo wako une simba. Ndakataura ndikati Mwari ini handichadi kugara mumukuku. And handifi ndakadzokera mumukuku. Mwari vari kundi upgrade. Vachingoramba vachingondi upgrade. Saka izvi tiri kuenda kuchechi namama, tine chechi yatikatanga, but isu takanzi tangai, hatisi takatanga, akaitanga ndiMwari. Ndo vari mberi, isu tiri kumashure. Kureva kuti muri pastor? Ndiri pastor. Ndambunzwa kumashure uko, so zvoreva kuti mukunamata kwamakazotanga kwekwe ndo here zvakazokutumai kuti muti ndava kuda kuva pastor, kana kuti mune chaikudhonzai kuti muti muve pastor? Yes, nganditsanangura ipapo. Kubva ndichiri mudiki madreams aiuya kwandiri achiita come true nguva zhinji. Pane pamashure apa pandasisi ndakamboti rwarei, ndokubva mukoma wangu ini nobva aenda neni ati uya kuchechi kupi? ZTCC. Kuchechi kuya ndokwakazondobuda calling from another prophet. One Sunday ndakamudziwa nemaprofeti 4. Zvikani mwana uyu muprofita mukuru zvisingamboiti. Muchechi muno hamuna kana muprofita anoenzana nemwana uyu. But pane vanhu vari kutsikirira calling yake. Ndizvo here zvandiri kutaura kana tinhema. Zvaunorota iwewe zvaitika, handiti uchitorota hope dzichitoitika chako chaiwo. Ndikati yes, zvikai vakadzivhara. Because uri kuonera zvinhu zvevanhu. Ndopaka calling yangu yakatanga ndichiri mudiki zvingamboiti.
Alright, Mr. Magomana. Ndoita senge nichakutidzo sei kumashure. Alright. Munyaya yenyu yekuuya kuSouth Africa. Alright. Nekurarama kwamakaita kuSouth Africa. Inini ndine mubvunzo pakuti manga mechitaura imimi kuti maiti kana pechivakwa moenda kugara pamba ipapo. Ndimi maivaka here neboys renyu kana kuti maingotaimira kuti iyi haisati yapera mogara? No, zvaitika handiti apinzwa basa patori nemabhiridhi ane vakuru chichi, saka ivo vanga vasina problem nekuti imimi zvamuri kushanda pano munogona kutogara pano apa because paisiwa maturusi taitoshanda as a security isi tichiti tawana accommodation apa tiri security usiku. Handiti kana munhu echishanda tinovimba kuti anenge echitambira. Yes. Pane pamaizoenda mechizorara musango mechizodzingwa uku mukadaiso. Tingati here pamaimbotambira pacho manga musingakwanisi kana kutsvaga mukuku or something a cheaper accommodation yekuti munge mechigara musange mechienda kundorara mumavheranda evanhu chichi? Yes. Ipapo zvaitika ndizvokuti mashandiro ataiita ndeyekuti unongoshanda pfungwa dzako dzakangotarisa kuti mangwana ndinoramba ichienda kubasa. Saka kamari kwawana ndaitori nemba yandaitogara. Saka kuti ndicharamba ndichigarapo ini ndichizwa kuti handichashandi zvazingachabudi because ndaitozwa kuti vaizoti manje wadi kubuda tise umwe ane mari. Saka ndindangofunga ndega kuti kana zvichaita kuti ndirambe ndichigara ndiri pano zvakafanana nokudaiwo hatiti imimi hamuchashandi muri kugara panapa basa rapera mungaramba muri pano munototi regai ndotsvaga kamwe kokugara kana kuna mukoma kana kupi. Ndo zvakaitika. Mazombotisiya nyu makatihengera pane timu rekuTanzania mukangoti akarohwa mamwe magetsi akarohwa sei? Aiwa. Pakuda nyanga waya handi vaidzitsimbirira so woda nyanga waya so saka dzakarohwa pakati pemakumbo apa. Nobva akuvara kuti akatoona kana mafambiro akanga kukamina svika indaneti handichadi handimbozorora. So iko zvinezvi Mr. Magomana, basa ramuri kuspecialize naro it's plumbing. Yes. Munobatika kupi? Panhamba ndinobatika pa 061 776 1515 kana 082 059 5027 kana 073 846 4994. Yes. Ma services hapa munaita muri ku plumbing? Plumbing ndoti anything chiri under plumbing. Kubva kumabathroom, mabest geyser, madrain, kutangidza drain kuritanga pasi. Ndinoita zvese everything chinongoti plumbing chinounza mvura mumba. Chinoita kuti mvura ipise zvese. Zvinoita ndachimbotaura kubata kwaMwari. Pane kwandachitaura kuya kumakambani makuru aya. Ndezvokudayo ndakanzi basa iri pani rokukonekta majojo tenge mumazuva majojo tenga nditi saka ndasati ndamboakonekta nemapambo acho kana idea nawo. Saka zvinongoita Mwari unongokukonekta kuti do this and do this. Muchinda uyo angati pane basa panapa aitoti shamwari muchinda uyo handichaja mari yakawandisa anoda kuzoita majojo tenga. Saka nobva ndamudi ndogona kuita inini iye nobva sure unogona waita ndikati yes.
ndobva iye zvakaita mani ndobva atenderera neni achindiratidza majojo tank makonekitiro akakaitiwa. Saka ndaitora mapikicha chitora mavhidhiyo chitora mapikicha ndichida kuzoteedzera kana ndava kuita kutanga rokutanga riyari. Saka haiwa vakatipa rokutanga zvakubata kwaMwari randikaita rokutanga racho nobva zvikanzi vese vakaita majojo tank havagoni vanofanira kuzodzidza pane munhu. Kana izvezvi ndikakutaurai kambani yacho ndiye huru chaizvo, but vava kutoti vanhu vese kana makambani anosvika pachinzi ngaazoisa bcause iye zvinokuri kuiswa majojo tank vachiitira mvura inomboende, it's a storage jojo tank. Vanotoiswa sample handikaita ini handikatorera mapikicha nemavhidhiyo ndichikopa. Saka zvakaitika pakundoti tandopedza kuisa majojo tank yendepa kuchaja handitimbozini kuti chaja chindoichaja ndakati asabuda. Ndabvunza vanhu vakati ita mari yakati ndobva ndangofunga yangu mumusoro. Ndine confidence yekutoti sure indeed ndaita kudaro muchinda waya anamboramba. It's fine. Tingati yaiva iri pamusoro here? Iri pamusoro peyandaiudzwa nevanhu. Pamusoro peyandaiudzwa nevanhu kuti deo aisvike kapa range lese hatingoti 40. Indi akangozowedzera yangu iri half of that nobva yabvumwa. Ndikati shuwa ndizvo here izvi Mwari mukudzwa. And ndikakutaura kuti basa I did 4 jojo tanks ma 10,000 nemapambo acho zvese nchiconnect within 28 days ndandapedza izvi. Saka ndongoti especially kana chondobata nemaoko angu kubva pandikaziva Mwari. Vanhu vanotosvika kuti no man, this is wonderful, but ini ndichizviona nemaziso angu ndechitoti vanhu vanoti wonderful chinhu chakadai shuwa. I remember mati muri grade 1 maiti plamba yes. Musati mambonzwa nevoice kana sekuru kana tete hapana akambotaura. Kana ndingangoti mufamily yenyu kana pachikoro chaba ndambonzwa munhu akambotaura kuti plumbing. Kureva kuti izvodzo chipo harisi profession. Yes. Chipo chamaka. Yes. Nyama mukaunza anything chinongoti plumbing chandisati ndamboita ndinokuitira kunge ndandagara ichichiita. But ndakakonekta rimwe bhavhu kuAlbertine rine intercom kana makamboaona. Ane intercom so rine radio mukati rine massage everything. Rakabva kuChina. First time yangu yandikasvika you can connect ndikati yes ndikatanga kuriassembla rari bhavhu rinenge rakaita jacuzzi roita maglazi edoor rinotovhurika kudai achisangana kudai. Ndakaassembla muchinda waya akatoti iwo wanga wagara uchiita. Ndikati no ndatodzidza pamanyuwana. Aiwa tinotenda watinemi Mr. Magomana. Aiwa ndinotenda chaizvo. Munyaya yenyu tadzidza futi zvakawanda. Mafambiro, mararamiro kusvika pamave izvozvo. Yes. Asi tisati tavhara chirongwa ndeipi advice yamungapa kuvanhu vasina mapepa, vanhu vanoita zvekujamba mabhodha kana vachiri kuda kuita vechiuya muSouth Africa muno? Advice andingapa vanhu nevamwe vasati vaziva ndokuti munhu tora passport unofamba zvakanaka and unofamba hana yako yakagadzikana. Since nini ndakatanga kutora passport 2003 namanje ndichiri ngoshandisa passport and I maintain my passport kuti handitumiri nemunhu
kuti ndianondidhindisira handiti, ndinotogwira ndega ndichidzoka. Nyamwe achiti waita UTN ndinotoita kuti nditozvigadzirisa passport yangu igari iri up to date, because zvinoitika mukufamba vamwe vanokuvara munzira, vamwe vachitofa munzira kana usina passport uchiita border jump. Unoti futi wafamba mazuva akati wandei, wava munzira wakuda kuti undosvika, kana kuti uchidzika taxi wakuti ndasvika, unosvikira mumaoko emapurisa. Saka chinhu chakangonaka kuti munhu ave nebepa rake. Plus bepa is very important panyaya dzisi dzokuti unotiza nyaya dzepolisi muno. One ukaita accident, they can identify you kuti ndiwani. Than kuti angofa vanhu voita zvoya zvokunzi pane munhu akadai kana mune munhu abuda nguva yake anga achifamba nerodhi yakati uya muzotarisa kuchipatara. Chinhu chakangonaka kuti munhu nguve nedocument paunofamba. Aiwa, tinotenda. Aiwa. Nguva yakanaka yamashare nesu. Amen. Tinolimba kuti business icharamba ichienda mberi. Aiwa, chokwadi. Shuvira upenyu. Chokwadi. Amen.